hure redu renyika Madam Boss was spotted vachitamba nemumwe murume zvinonyadzisira zviya zvinoratidza kuti iri ndo rinonzi hure, because if you are a woman, mukadzi wemunhu, wife material, haufanirwi kutamba sezvoita Madam Boss. Recently vakabuda palive vachiratidza mazizamu avo, vachiratidza nezipendi ravo, ziparachuti. Nhasi takuona video vachitamba nemumwe murume asiri Mofela. Pamofela ndiye ari busy kuchengeteswa mwana. Munoziva kuita kusaita mari dzimwe nguva uri murume zvakaometarisai munhu zviri kuitika zvacho. Ndi Madam Boss vachitamba nemumwe murume. It's not first time kuti tingovaona Madam Boss vachibuda vachibatwa nevarume vakawanda vakasiyana siyana. Vakambobuda vakabatwa naSewicknell, vakambobuda vakabatwa naJapreza, vakabuda vakabatwa varume vakawanda. The list goes, because on the internet you'll never forget. Anyways, kana mukada kutsvagisisa painternet you will see kuti akawandisa mavideos avo. Takambotaura nezvenyaya yacho last time pavainetswa vachibvunzwa mibvunzo yakapata. Mibvunzo yavaibvunzwa naMadam Boss ndio iyoyo mibvunzo iyo Mofela yaifanira kuti anga ari anobvunza mukadzi wake, but it seems Mofela ndiye ari kuitwa mukadzi. Ma1 guys, munongoziva mega. Saka tichitaura kudai Mofela ndiye akutochengeteswa mwana, ndiye anoenda kunotora vana kucresh, anoita zvese. Madam Boss ndo vari kuacta as murume. Makavaona even kunze kwenyika pavakaenda vakangonotora mapictures chete nemacelebrities varume before vaenda naMofela, because Mofela aimbove manager avo. Chii chakaita kuti vachinje Mofela kuti aite manager? Because vanoziva kuti ivo vakazhandandira ihure rekupedzisira. Handisi guys, that is why most of the time people they would like to compare Madam Boss naMaititi. Maititi vanofarira zvavo lula nekungochata zvisina neorder, but vane kawife material mukati, of which ikako kawife material ndo kasina Madam Boss. Madam Boss vanongoita chero zvavada, vanongoti chero murume avada kubuda naye havaketeri yangu kuti vakabatwa sei. She doesn't care. Handisi guys, thank you so much.